Ndambobuda kamama ndoda kuenda panext door pasawira wangu apo. Vamweni vake vakauya saka ndatega ndimhanye ndinomamhoresa. Vangu vari kumusha. Wakabva kumusha? Saka tonisendera meseji achiti auya umhoresa amwene vangu tivatambire. Enda ndiri pano ndikona mwana Nigeria. Ore ndaenda kutokudza kuti budai munogara panze. Mukatora chikape chenjeja munowanzorarira panze. Motora ichicho mowaridza pavharanda. Mozopinda mbakana ndadzoka. Munzei. MaNigerian anowanzodzokorodza mamuvhawo. Mukataimira futi mangwana maraundi 10 zvezvezvi. Unotoiona futi iyo inodzokoroka. Yes, budai. Aya mazuva ndeye mwana aya mama. Ndeye ayo musadaro kana. Munozoti munozotanga munoita muenzo. Koma ngatanga kupinda mukicheni ndiri muchitara zvinhu zvamunoda. Enda ndombwedzera karopa. Kwedzera pane idhinkira mwana ere asi musadaro munoziya. Idhinkira junior. Musadaro mufungi. Musadaro mufungi. Ayo pedzisai. Mufungidza kuti chaitwa sei. Pedzisai asi musazotora futi. Mungazoti pamwe ndokukunyanyira ichipedzisai ino musazotora kuti idhinkira mwana. Hande munowaridza ini panza. Simutei mama ni muti kunonoka kanai. Zvakatodoka nayo. Apana choga